Munoona zvinoitika varume, zvinhu zvinonetsa ndezvekuti kana tichitaura kuti ZANU-PF yakundikana, mumwe munhu unodaidzira kuti tichakurovai chaizvo, tichadzirira vatungamiriri wedu. Hurumende yeZANU-PF yakundikana zvinhu zvakawanda munyika. Madevelopment ayo ndeyekubira nyika nekubira vanhu, nokuuraya vanhu, nokuponda vanhu, nokukidhinepa vanhu, nokushungurudza vanhu. Ndo development yaitwa naMnangagwa chete munyika. Zvimwe zvese zvamunoona vana airport, vana na parliament hazvina kuitwa naMnangagwa izvi, zvakasiya zvagadzirwa na Robert Mugabe. Plani yese marodhi ari kugadzirwa esaya yakasiya yaitwa naRobert Mugabe, noti naMnangagwa. Hakuna chinhu chaMnangagwa chiri kunotaurika kana chinobatika chatingati noti Emerson Mnangagwa akagadzira ichi sapresident. Hapana, vari kunyeba kuti ada kupesa temu yake, ada kupesa basa raakatanga. Hakuna basa rakatangwa naMnangagwa. Nyaya yeparliament pana asingaizivi kuti yakatanga rini. Nyaya yeairport, ende airport yachona yakuda kutowandudzwa yatova diki futi. Nyaya yemarodzi, zvinhu zvese zvakangosiya zvaitwa naMnangagwa. Wakangoda kuuya kopedzisa zvinhu zvakaitwa naMugabe chete, zvakasiya zvaitwa naMugabe, ende zvinhu zvacho hapana chaapedza. Hurumende yaMnangagwa failed kuwaka ground rebhora chairo kutambira bhora, kukundwa neMalawi, Malawi chaiyo neBotswana neMozambique chaiyo. Tisingabate vana Zambia, South Africa nedzimwe nyika idzi. Kukundwa neMalawi chaiyo neMozambique apa. Yatinoti Mozambique iri poor. Wana Cast Coventry, we are eating money. Vari kushandira family yavo, property yake zvake Cast Coventry, not kuti ari kushandira nyika. Since now 8 years, hakuna proof yataitwa na Coventry. Mitambo iri kutoparara munyika, magrounds munyika ari kutofa. Coventry no results. Tichingoseka kuti tiri kutungamirwa nemurungu zvinofamba. Hapana chiri kubuda na Coventry wacho. Otherwise wana David Kotrat vari kutosevenza than Coventry. But vasiri maminister. Zvinorwadza si. Maroads achona is failed. Tiputaurire kuti road yemasvingo yaane makore mangani ichigadzirwa. Bulawayo road yaane makore mangani ichigadzirwa. Mutare road yaane makore mangani ichinzi iri kuda kuwandudzwa. Zvapera here? Pane zvafamba here? It's a very big problem. It's a very big problem. It's a very big problem. Handifungi kuti tinokunda isu. Wanzwa mumwe munhu achitaura kuti kwanzi Mnangagwa idi akanaka. Mnangagwa akanaka. Nyika inoshaiwa ground rebhora. Vanhu vachipwanya mari, vachigona kuwana mari yekusapota vatambi vebhora kuti tida kukusapota ine kuti vanhu vakuchema-chema. Ko kugadzira ground racho, vatambi vacho votambira paground rakanaka. Hapana, dololo. Kungonotambira uchibhadhara mari, ende kunopeyiwa mari ka. Kune dzimwe nyika kwacho iko, South Africa kwacho kunopeyiwa mari. Kufunga kwenyu mimi, motikari 20 dzakapuwa vanhu naChivayo. Motikari 20 idzodzo dzikatengeswa dzese, dzingatadza here kugadzira chidimbu cheground kana kuti kugadzira ground rimwe chete zvaro munyika, rokuti nyika iwane pekutambira. Motikari dzakatengwa naChivayo dzichipa vanhu, dzichipuwa vanhu naChivayo dzese, dai mari yacho yese yakaenda kosimudzira zvipatara, dai kutora kuno Zimbabwe ine health yakaita semunyika, kana kudai yakanosimudzira education, kana kungotambirisa maticha kana vashandi, even yekwaregistrar general chaiwo, vanotoresa mabirth certificate nezvitupa vaya, vanowana mari, but mari yacho inoenda kugovernment. Ivo havana mari ine musoro inoshanda. Vakasaitawo zvioko muhomwe ikoko, hapana mari inobatika ine musoro.
changwa chitotsi chega munyika uori hoga vanhu votaura kuti ngatipinde murodi tirwise uori ihwohwu, tirwise umbavha ihwohwu, tirwise utsotsi ihwohwu. Wonzi vamwe munhu aitaura kuti tichadhifenda mutungamiriri, ticharova vanhu chaizvo, hapana anopinda murodi, tichaita nhingirikini inonzi chi zvinhu zvachona hazvitauriki zvina musoro wese. Chavanogona kuvharira vanhu mumajeri vasina mhosva, chavanogona kutuma vafana vezanu mayuta kuti endai mouraya vanhu, ivo vakagara havo kumaofisi kwavo, havambotuma mwana wake mutsvangwa kuti enda uraya vanhu. Mavhaza uya haambotumwa uya kuti enda uraya vanhu. Zvinana Sinobhoto kogara izvozvi ndo zvinoenda kouraya vanhu izvozvi. Aumboona mwana wamutsvangwa achipinda murodi kunouraya munhu kana kuita against vanhu. Because kwavari it's nothing. Ichina kwavari. Vanenge vaita zvezvidzidzo zvezvikoro madegree kunana University of America, Canada, Germany, Australia, Britain, what nedzimwe nyika. But vana vevarombo, vana vevanhu vanotambura, vana vemadhara ari kumamisha vari kukudzwa nemari dzemisika, nemari dzechihure, nemari dzeumbavha, nemari dzechikorokoza, nemari dzechiwindi dzemushikashika, ndo vari kuteerwa ivavo vonzi anoite kutraina unity border gas. Vachifonyorwa pfungwa nechitepo dialogy dingiri chikoro chavo chechitepo icho, vachifonyorwa nayo vanhu pfungwa. Vava vana havavafonyore pfungwa, asi vanofonyora vana vevanhu pfungwa. Zvine musoro here naye vabereki izvozvo kuti vava vana vanoenda kodzidza upenyu hwakanaka, vachidya mari dzenyika, vachigara munzvimbo dzakanaka, vachirarama upenyu hwakanaka vana vavo. Iwewe ndiwo unoenda kunzi enda wojoina utrain border gas kuti uwane basa kuchipurisa, youth service, kuti uwane basa kuchisoja. Vava vana vari kutanga vaenda kuyouth service here kana border gas. Kumbozvifunga vabereki kana iwewewo unoti kwandiri muitoza ndoda kuponda vanhu vanouya kochengetedza vana Mnangagwa. Mwana waMnangagwa wakambomona achienda kotraina border gas kana vamukabe, kana vakazembe, kana vaziyambe, kana vachina masa, kana vamupofu chaiye. Iwewe ndiwo unoswera uchitinha vanhu uchirova vanhu, but vana vavo vakazara kunana Zeki. Zeki yakabatwa nevana veZanu PF. Vamwe vakazara kumamilitary, vamwe vakazara kuchipurisa uko. Ndio mashefu enyu mimi. Ndio mashefu enyu mimi. Mabva uchiborder gas kwachona, monzi wakuri kudiwa vanhu vanochengeta kumba kwakazembe, maminista. Mopuwa zvima uniform zvekaki izvo zvine zvifuti. Monzi mukuchengetedza minista. Mopuwa munochengetedza mutsvangwa, mopedza munochengetedza purazi raMnangagwa, purazi raBheti Mpofu, mapaki, mahoteri avo. Izvozvo chete motofara, motanga kushishidzira vanhu. Kwakutozvirova matundundu kuti isusu tiri vanhu vepanhingirikini isusu. Isusu chaiwo isusu. Tisuka tiri kutonga. Nekuti uri kushanda mapurazi raBheti Mpofu, rachina masa kana ramutsvangwa kana rawo pamuchinguri. Nekuti uri kushanda kurugaidhaimba yake kuti tisuka mazana acho. Mukangopinda murodi chatoda kurova chaizvo. Nekuti uri kushanda chimaini chemwana waMnangagwa. Iwe wacho maini haisi yako, purazi harisi rako, imba haisi yako. Hauna kuenda kuchikoro, vanhu vari kugaidha iwewe vane vana vari kudzidza kuchikoro. Kuti vazodzoka vachitonga futi nyika mangwana Zimbabwe yacho, vachitonga iwewe nevana vako nevazukuru vako. Kupusa kwacho kunoita vamwe vanhu. Mune mari yakabiwa munyika, mari nemari kukubvunza kuti 15 billion yakaenda kupi? Where is 15 billion? Obheti Mpofu ari Minister of Mines. Vana Mnangagwa vachibata mamines kona namai Mjuruko koko. Mari yemadiamonds, vangani vakapfurwa kwachiyadzwa, vachinzi vari kuba madiamonds, vari kuba mari yenyika, vari kuba mineral yenyika. Vana ivavo vakafira kwachiyadzwa, vakafire chii? Mari yacho still yakabuda yacho hapana, haisi kuzikanwa kuti yakaenda kupi. Nana Mnangagwa ivava 2 billion yeagriculture yainzi timba ugute. Imini munonzi timbai mugute, munoita makomba nemijogo, iyo vanorima nemapurazi nematrakta kumapurazi. And havatoendiko futi kune kuchirimwa kwacho futi. Vanongoona pafoniso nepamakamera.
imi ndi munoswera muchitsva musana wana mai nana baba muchirohwa musana nezuwa iri uchinzi timba ugute enda utsvaga marara musango umu ivo vachitora matanzi nematanzi zvonzi hurumende yakabatsira vanhu nefertilizer nembeu izvo zvaenda kumapurazi avo imi ndi munopuhwa ma5 kg nemakapu efertilizer nemakapu embeu imwe fertilizer vachitotengesa hauna nazambia uko maministers ana achita chitsotsi saka zvimwe zvacho moti vanhu vari kudzvinya vanhu vari kuenga zanu vanhu vari kudzvinyira zanu vanhu vari kushora Mnangagwa vaita madevelopments vaita nyika vabudirira chii chabudirira machechi ari kungonamata vari varanda machechi esaya dai vachipuhwa mastendi mahara vachechi vachipuhwa vatsvagirwa madonors nehurumende nemaministers nemamps nemakanselors vachimirirwawo muparamende machechi aya vane vamiririri wavo vanovamiririra muparamende n'anga dzine vamiriri vanodzimirira muparamende dai iri nyika yakanaka hapana inyika yembavha yega yega manyika yetsotsi mari yenasa yakabiwa woti kwai pamberi naMnangagwa mari yekotiko yakabiwa woti pamberi naMnangagwa yecovid mari dzakawanda how many times mazimbabwe achisungwa muna South Africa muna dzimwe nyika negold rinodzoka here riri kuzonzi radzoka here gold rimwe riri kubatwa nedzimwe nyika idzodzo wanenge vambotumwa nani vanhu ivavo nyaya dzacho dziri kuzooneka here uri kwadziri kuenda nako nekupera kwadzo vana vana Mnangagwa vakabata pabhodha pabed bridge marori nemarori every chiambuka kuenda South Africa kure chrome nezvimwe neplatinum marori ana Mnangagwa ari kubuda nekuna Forbes but nyaya dzacho vakambosungwa here vana Mnangagwa hapana how many times the minerals abuda munyika mune mukadzi wokuba mari yenasa uya how many times achienda kuDubai uku nevanhu achinyebera maposteri kuenda uku achiba achidini achinotengesa gold uku wana chivhaya vanotengesa gold rakaita sei wana passion java vari kubuda nemamineral achinotengesa uku vanasa kupwanya navamwe mopedza moti kwanzi vanhu vari kuenga ZANU-PF nyika dai yakadevelopa yakanaka maticha achinuna muromo aya vese vashandi vekunana registrar general vachinuna muromo ava vashandi vekanzuro yesa mashefu ekanzuro ari kuba mazimari nemazimari vachitenga mazimota nemazimota mazikuimba nemazikuimba vachiita madhiru neZANU-PF isitongoti makanzuro ari kurwanwa neopposition inenge atotengwa neZANU-PF kuti adhiripurwa kuti iye akutonyengererawo life yekuti agare zvakanaka dzimba neupfumi hwake hurege kukanganiswa vana mafume ivo zvino kune maticha fake teachers vanomirira mateachers mafake muri kuoneka zvinezvi ndo vakuti da kudemonstrata musi wa28 nekuti wanzwa kuti vanhu vada kupinda muroad 31 zvine musoro here kana maticha eZimbabwe kana imaticha kana imi vari kumirira madepartment acho munoteerera vatungamiriri vakadaro muchiti vanhu kwavo mapedza demonstration yacho yonzi yaponga yafeira ya 31 yacho moramba muchichema 10 years 20 years muchimbochema chete but vanhu vari kuti vanenge vageza vari kuti ngatipinde murodhi tichibatsirana nemaovheti nana chimbwido nemamwe masecurity nengiri head forces edu iwo tanga demonstration musi wa28 kukwana here zvine musoro here how many mari ngani dzadisappear munyika yeZimbabwe matenda ese ari kugadzira zvinhu murodhi marodzi chingi munyika zvese zvirikuitwa izvi matenda emaminista eZANU-PF imari inongosipina chete ichidzokera mudzimba dzavo mamainzi ese akagabishwa nevanhu veZANU-PF neshamwari dzavo mapurazi 10 10 20 30 30 44 konzwa imbwa ichitaura kuti kwanzi mukangodemonstrata hatimbosiya vatungamiriri vedu nekuti zvinenge zvapuwa kana zvima 100 US ma 200 US kana kuti zvapuwa huku mbiri pavillage kana kuti zvapromiswa kupuwa mastendi zvotengesa blood ravamwe vanhu kuuraya upenyu hwavamwe vanhu kuuraya basa ravamwe vanhu maticha ari kuzhamba masoja ari kuzhamba mapurisa ari kuzhamba manesi ari kuzhamba makanzuru nengeti vari kushanda vashandi vakawanda madhumeni chaivo vari kuzhamba varimi vari kuzhamba even kwana general registrar general kweso vari kuzhamba kukangwaya so asi vachibata mari vachitoona kuti mari iyi zvitupa zviri kudhura kuzvitora mapasipoti birth certificate zvinyi zviri kudhura kuzinanako zviri kudhura kuzimura chichi zvese unotongoibata kudai woona kuti iyi mari ari muzimura imomo ari mumaregistrar general imomo kuzvitupa ikoko kumabirth ikoko otongoisiya yoenda kwainofanira kuenda
yake inongova yakasvisvidika yakadyiwa rimwe saidi. Zvine musoro here? Mauto chaiwo chaiwo haachisina chiremera kufanana nemauto edzimwe nyika ari kungosekwa. Masoja edu chaiwo chaiwo haasina chimiro nechiremera. Mapurisa, matichers chaiwo chaiwo wakuenda kunojora matuzvembwa kune dzimwe nyika uko, nokuita chihure sex job kune dzimwe nyika uko, manesi, maticha. Zvine musoro here? Musoja akaona kuti zvanetsa unongosvova otiza unoita chihure kune dzimwe nyika uko, mupurisa. So man, onzwa mumwe munhu achitaura zvisina nebasa rese. 31 vanhu vese ngatipindei murodhi. Zviri kutaurwa naBaba Geza, zviri kutaurwa nana Nyoka Yamabhunu, zviri kutaurwa nana Jeff Judah, zviri kutaurwa nana Chipeneti, zviri kutaurwa nana Chino Gurei, nana Masese navamwe vari kushambatata vari kutaura vari kukurudzira. 31 munhu wese wematransport, aidha uri munyika uri kunze kwenyika, ngatibatsirei vanhu netransport. Kungobva musi wa 31 kana kuti musi wa 20, musi wa 30, 29, 30, 31, 32, 33, batsirai vanhu sumazuva iwayo. Vamwe vanenge vari panguva yakaoma, vamwe vanenge vari panzara, vari kumhanyira kune vamwe vari kudini. Zvinobatsirai kuti mota igunduruke kuenda kwairi kuenda isina vanhu, dhani kungotakura hako vanhu vacho ungonovasiya ufura uchienda kwauri kuenda. Bhazi racho, rori yacho, kombi yacho, taxi yacho. Ngatibatsiranei vematransport munyika muZimbabwe, kumaruzevha uku, kumatowns, kumapraza umu, ngatibatsiranei please. Vanhu vatakurwe vakawanda. Ndinokutendai Mazvita, ndinokutendai Honorable Baba Geza and another honorables, all veterans and another leaders of opposition party, leaders of another part of ZANU-PF wakadzingwa uzanu navamwe vari munyika. Yotenda zvikuru neshoko renyu kuti ngatibatanei, ngatimbosiyai zvekumira nemapato, ngatimbosiyai zvekushambadza mapato, zvekukambenera mapato, ngatimbosiyai zvekutaura mazita ana Chiwenga, mazita ana Chamisa, mazita ana, ngatimbotaura mai manja ane zvaHonorable Geza. VaGeza havasida kutonga nyika, vari kurwira kuti nyika kana yachinge tabvisa mbavha, vanhu vochitanga kuchitora mameasures avo ekugara pasi vachigadzisa nyika. Kana tikanetsana tega tichigadzisa nyika, hazvina kushata kana tikawirirana, but mbavha idzi dzabva nemhondi idzi. Now iko zvinezvi hakuna ane rusununguko mai manje. Even imimi wachona vezanu maisapota panguva yauraiwa vanhu vanopikisa munguva yemaelection 2017, 2018, 2023, 2008, 2023 to 2018, vanhu vaiuraiwa muchisapota, makanga muri vamwe chete, but now masvinga mabvunura manje. Ndimi maakutotanga kutaurira vanhu kuti ngatidai, but ndimi munoziva masekirets acho ose iwayo aiitika iwayo. Saka dzidzai nemiwo vana naBaba Geza nevamwe vese ava nana Baba Chiwenga. Utsinye hwakashata. Kana dai tichigadzira nyika zvatiri kuita izvi, musagadzira muine kamwe yake utsinye mukati, kana ketribalism, kana kuti ke-one party state. Nyika haigadziriki. Chiri kudiwa vana Baba Geza, vana Baba Chiwenga, vana Baba Chamisa nevamwe vatungamiriri vevana veZimbabwe, kuri kudiwa government mubikwa wekuti kana tikatuma government iyo kuti tienderere kuUnited Nations, tinotora chiemo chekuti zvakati, tienderewo kuSADC, tienderewo kuWorld Bank, tienderewo kuIMF, tienderewo kuEuropean Union, tienderewo kuAmerica, kunyangwe kuMiddle East, kuAsia, kupi, kunyangwe muAfrica chaimu SADC countries. Tinotambirwa tichimhanya wana Africa Bank. Kana mainvestor anouya achimhanya nekuda kwechimiro neunako hwegovernment inenge iripo. But VaGeza kana mukaita demonstration iri kuitwa nevana veZimbabwe, makawanda nemunwe muchida kuisa vamwe vanhu vamunoda kuisa, still chimiro chenyika chinongoramba chakasviba, chinongoramba chichionekwa semaonero achakagara chinavo, because tembiri chainongoramba iri imwe chete. Saka tinovimba kuti semutungamiriri, nyaya iyi tiri kusapota basa rese ramuri kuita VaGeza, asi semunhu mukuru nevamwe vatungamiriri tinovimba kuti muri kuda kugadzira government chaiyo iyo ichafadza vana veZimbabwe. Noti kudzosera futi vanhu kwaBharadhani, kwawaikanyiswa zvidhina nemate, kwaIjipita kwaFarao, kwawaipiswa zvidhina neuswa. Handifungi kudaro Baba Geza, nenhamo yaoneswa vanhu vadzingwa muzanava, nenhamo yamakaona kuhondo. Nhasi uno maakitwa marara vana naChiwenga, maakita marara marabhishi vana Baba Geza nevamwe maovetereni mazhinji vari kuita marara kumamisha uku, kumwa tuchasu nezvi1 day nezvibuku. Bhutsu chaidzo ishangu yetaiye yemota yaiya. Hembe unongopfeka hembe yeZANU-PF netrousers nehovhorosi.
uni here iwowo vana muchibva nachimbwiro. Saka ngatibatsiranei kugadzisa zvinhu izvozvo tiri pamwe chete. Ndinotenda basa ramakatanga baba Geza. Dai Mwari vakuchengetai, dai Mwari vakuraramisai, dai Mwari vavanemi. Vanhu dai vateerera nokunzwisisa izvi zviri kutaurwa izvi. Each department raita joining, tafamba nzira imwe chete. Ndokutendai mazvita. Nera Jesu, amen.